kuti mastreets esocial media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo ndinayo nyaya ndoda ndisvitse kwamuri. Imoza kuti zviri kuitika, asi chekutanga kana unga usati wasubscribe paSain TV, mukana uchiripo to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also vazukuru and tino like and follow our Facebook page zvakanzi Sain TV, neku Instagram tono follow our account yakanzi Sain TV official. Nchito zviri kudizudi kwese kwamuri. So vazukuru takambokuzivisa kuti chikomana chekwa Mugabe ichi chinonzi icho Robert Jr. Kana Tino Mugabe. Aiwa ari kuratidza kuti takambokuzivisa kuti ari kuratidza kuva interested nenyaya dzekupindawo muzvemumhanzi. Aiwa tazoona pavidhio rabuda nhasi, vidhio riri kupisa rabuda kuPassion Java Records, riri kupisa pari zvino nekuti more than 3 hours ago ratone more than 17,000 views. Anditi vidhio iri riri kupisa wazukuru ndochokwadi. Ndere chechi prophet akuratidza kuti anombowo prophet nekurekodhawo zvechechi kotongo kurekodha zvisina basa. So pa song yaitwa na Roki featuring Kadja, Passion Java anga aripo achingomira meno zvanenge achiita panga. Also tazoona Robert Jr. and Robert Jr. Mugabe aripo Tino Mugabe achingosimudzawo maoko. Ayo zviratidza kuti tichanga tichimuona pamavideos akawanda emusic ende mukomana achanga otoimbawo manje, so muchaona kutobuditsa ake mabhamani. Anything is possible in the world of Zim celebs. And it do saying kanyowani, anything is possible in the world of celebrities. So ndozva ndanduya zokuzivisa vazukuru nekuratidzai aiwa kuti ndo zviri kuitika mastreets kuitira kuti musanyanyosara. From Uncle Sain, the only Zimbabwe uncle. Pari zvino ndichiti much love.